mavantu zvavataura handizvizivi. Mwe makatoronga zvokubva kumba kwenyu makaronga mukaita kaviri muchipindura zvinhu zvamusina kubvunzwa dare rinenge richitoona zvinhu handimaona maona vauya vachida kutaura panhu vainowetera mbatya dzemunhu mubhaketi ndizvo zvatingagarire pasi tichitaura zvinhu zvakashata zvakadaro. Iwewe uri kunzo haurespecte varedzi vemusha because wanga usingafanira kupa period yokuti ndira kuona kuti vaida kuita sei iwe uchiitirwawo umweti mumba mako hazviite uda kuvamirira iwe uchiitirwa weti mubhaketi rine mapendi ako wasvinura wakatarisa haiite ndini aiwa ndoda kuziva uyo anoda kutaura sei iye ari musungo. Andu unoda kutaura sei uri musungo usati wapuwa permission yekutaura? Manonokero unoda kusumudza Damira pamberi pedare ramambongezi. Damira pamberi pedare ramambongezi. Ndataura chokwadi changu chose. Ndataura chokwadi changu chose. Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Injai bhuku. Mira. Ndamira pamberi pedare ramambongezi. Ndamira padare ramambongezi. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndichataura chokwadi changu chose. Mwari ndibatsirei. Mwari ndibatsirei. Vajoshua ndivo vachiti kana pane vamwe vazipo kana kuti varipo vakakwana vamakamhangana kudaro ndiva vachiti vakagara pa irai dare zvaita kuti mukonane pamusoro vemambo ruoko rwamambo pakugara kwenyu. Ndingati kana ndichiona baba arapa ndaona salandlord vangu nekuti ndovanopa marerendi mwedzi wapera muna December ndakati ndakavata mumba ma12 dzousiku ndakwava weti ichipinda mubhaketi ndichipepuka ndikona murume uyu akashama kuitsa mumba mangu ine mubhaketi zvadaro ipapo ndikati ndaka ndiri munhu kwaiva munhu ndomuuraya ngatataura ndichiti zvava kuita murume izvizvi usazozvita mazuva upenyu hwako hwese iye hapachaka muwava musi wa8 December zvadaro ipapo murume wenguva iyoyo chakandishamisa achipedza kuweta akafamba achiya kumubhedha pamwe vasvika ngati pamubhedha pandandiri ndikati handikutanga ndamubvunza ndakaona chinangwa chake ndichei akata pamubhedha paya paya indaka musi akakuvata musi iwoyo 4 o'clock uye akabva afonirwa murume uyu ndobva abva ndovaenda kuromu kwake kune mukadzi wake ndobva asiya weti yake mubhaketi manga mune mapenzi amwe akari mubhaketi imomo ndobva aenda kuda kubasa kwake wakaenda kwaidza ndohandainga mukadzi wacho ndikati murume wenyu madhakirwo anoitwa madhakirwo erudzi mukadzi anodavira ndikati hamuna kuziva kuti murume wenyu mumba menyu mahana kuata mumba menyu zvikanta ndakakotsira ndikati wo zvadano ipapo ndandova ndichibata chokwadi pandati kune mwana wacho mukomana ndikati aha vanhu vehwahwava handakaona vanhu vehwahwava kwazisa chaizvo hazvinowanikwa izvi sandakambira kuti ndigoona kuti munhu uyu kwandiri achati sori here kuratidza kuti chi akanga akadhakwa kubva ipa murume hapana chakataura kandi kana shoko rimwe chete indakazobva mandaenda kumapurisa ndakanyarara mandasvika kumapurisa mandapanya yangu mapurisa vakati chikombera unototi iye izvozvo chigara naye achati sori here ngokuti ataita zvinhu zvisakuonana kwaza tanga akadhakwa hana kuti zotsori mandazoenda kumapurisa futi mapurisa vakati nyaya hatigoni yaenda kwamambo ndobva nyaya yaita kuti ndisvike papi ndisvike pamunhara kuno unyaya iri kuiwa hapana zvimwe nokuti zvandakaita makusei ndakazongo zvawetinika novasa ndobva ndasuka mapenzi amwe ndanyarara apachi ndakataura papi ipapo handakutongomubvunza nokuti ndaida kuti bate chokwadi kutoti iye pachake
chinango akazvita ndezvei mishonga yakana kuti chii saka unyara vachona wakataura navo vari pa Gara pagata. Mavanzo zvavataura. Ndizviziva. Anzara mwe makatoronga zvokubva kumba kwenyu makaronga mukaita kaviri muchipindura zvinhu zvamusina kubvunzwa kana dare rinenge richitoona zvinhu handimoona maona vauya vachida kutaura pa ndo vainowetera mbatya dzemunhu mubhaketi ndizvo zvatingagarire pasi tichitaura zvinhu zvakashata zvakadaro. Unonzana maizering Jeni chinoda. Lendirod. Jeni chinoda. Ndati mazvinzwa zvataura. Ndazvinzwa. Pindurai. Ndazvinzwa but nyaya handizivi. Waudziya. Handizivi nyaya mutaura handizivi. pamusoro yedare achigomira aiwa wapindura imukagozviziva sei imaita muchiti mavakakotsira mumba menyu makarara kuti murume ari kupi imakataura mavakakotsira kutaura nyaya yamataura pamusoro pavo kwete zvekuuya uyo achiwetera mumba menyu nekuzorara pamubhedha penyu tiri kutaura yamuri kuti makaenda muchizotaura navo hati mati makanotaura navo muchivaudza kuti murume wenyu ndopavakazopindira kuti ndakarara ndizvo chaizvo havana kuuya here kwamuri vaita havanotombobvira vatoya nenyaya ana handitoiziva havanotombobvira vatoya nenyaya kadaka handitoiziva handitoizive nyaya muri kutaura munotombobvira matomboya nenyaya kadaro muchidudza nyaya kadaro rini nguva indomukira kubasa rini pamakagidza vedare kwete vedare taurai namai avo chokwadi chiripo ndechekuti ndofunga ndambopika pakutanga nebhaibheri kuti imi makataura zvipi izvozvo mukati ndakakotsira ipi pachenyu makataura ine mukati ndandakakotsira paita nawipi nawiyoyo ndakubvunza ndikati murume nyimimi akakatamatageirudziya hamuna kupindura vari kunyepa vanhu vanotobvira vakatondudza nyaya dzakadaro zvachose ndanditozviziva handitozvizive nyaya dzakadaro vanotombobvira vakatombondudza nyaya dzakadaro indomuka ndichienda kubasa vanobvira vakandudza nyaya dzakadaro imwe nyaya yemukati nenyaya ingaite kuti munhu mukuru akadai afunge kuti ndoda kunoti munhu apinda mumba mangu achinowetera mumba mangu achinowetera munhu inini handitoziva tingatonzwa kwavari nati nyaya tinotoziva nyaya takatonetsana musi wetuesday last week iye mwana uya rako ndo nyaya takatonetsana izvi zvavari kutotaura kunyepa zvinetsana nenyaya yemwana kuita sei zvavakaita musi ndakati ndiri mumba ndabva kubasa kumapasti 5 ndanga ndichitoaina ndakanzwa ava vachituka wakajaidzwa nda kukurova ndabva ndapedza kamwana kangu kagrade 6 ndikati ko masvingo ari kutuka ani ari kuti wakajedza dakukurova zvikanzi nemwana wangu ari kutuka junior uyarapo ndadati kwaita sei zvikanzi junior ari kutukana nemwana wasekuru wake prince ndiye mwana waari kutukana naye saka iye anga achitongodarika wachienda kwarupenyu abva ati mwana iwo uri kutuka ini ndopano pasina 3 minutes ndakatonzwa atora bhutsu akutorova mwana uyu naye nebhutsu mwana ndabva ndabuda panze ndichimhanya ndikati ko muri kurova mwana aita sei zvikanzi andituka ndabva ndati ko mwana ari kunzi vanotuka imi matuka prince zvazvanzi nyama asina kutuka inini mwana yagara anondibhohwa ende ndakamaka mwana wenyu kubvirira kudhara ende mashoko anogora chimatapa kuti mwana anongondibhohwa handi chavanobhohera ndechekuti anovati sekuru sei zera raiva rimwana mudiko achavatadza kunyika vasikani ndonyaya yakaitika ndonyaya yakaitika yenyu ndo yakaitika yava haina vanga vatoripo pamusoro iyi taurai komresi pamusoro iyi ndoda kutaura pakatangira nhubu chaipo chaipo ndisvike pamurimo pakunyumba mangu ndichakasvika pamba apapa madho awanga asina makii iva ndakati vaiva ndikati ndokuda kuti muise kipai padho zvikanzi vaigaraimo vaigara makadaro ndakagara mwedzi wekutanga mwedzi wepiri mwedzi wetatu mwedzi wechina mwedzi wechi6 hwindo rangu inini
then pakadambuka mai amazanga vasipa moto angaenda kumabasa avo mandaudza murume ndikati murume ndisi wowinda pano kuti mvura ikabva nekutivi inopinda inopinda kumabango ndakaisa wodropu ipapo baba vakaita ndofunga mwedzi wese vasangisa windo papi ipapo mvura yaitanga kuti pinda futi nepakaisa zvipikiri ndikati tokuti tise chi tiname pano apa ndaudza mwana wakatozesa kuti didi ndiona kutsika marata akadi akadonha saka pakati musi wandakavapa mari ava mari yehindi $65 ndovandazotanda murume ndikati murume pana uchikudida here pamba panapa zvasewadana ndikachekutanga ndakaenda Harare inini ndikasiya mba mangu inini feni iwa ndichangotenga ndiona feni inini yakachikoka nepakati yakadonha pasi ndikati chechipiri ndoziva kuti tine munhu akadyiwa chinhu nemunhu auti chinhu kaviri anodya chinhu kaviri anoita chinhu chipi ichocho ndikaenda kakudzai nyaya yehwindo maita mwedzi wese musangoisa chi hwindo murume uyu zveshuwa akamanya nguva ipi pa awa akanama hwindo musi wanama hwindo iwoyo haana kusamakindo musi wakapinda wangu musi upi musi iwoyo ndisati ndasamakirwa kuti ndauda kutozva ndakakiya chidhoo musi iwoyo ndisati ndasamakirwa ipapo ndo musi wakabva kuitsamba mangu iwoyo apedzisa basa musi iwoyo ndomakaita pamba musi upi iwoyo nokuti makiro anga asati aisa saka mukatasa mba kwangu izviso vandogara neava anga sedhora ngindogona rivoga ndemaki anokiya uyataurwa namai vamaizwa ipi yemwana yatava kuzonzwa kuti ichokwadi here kunyepa pamusoro bedare ndoda kubvunza mubvunzo mai apa mese muripo munhu anoda vana akasiya chikafu anosasa kubhini here natanda vana anopa vana ini ndikabika chikafu vana vavo ava ndovapa chikafu chipi ichocho chasara kuti ndichipika namai wangu zvadano ndaiti nindobata hove ndikabata hove paipendakuna kuvapa muramba kana wendoti vana vo vabiki pedzezvo nyaya yakazonetsa nyaya yekuti mwana arapa uyu rimwe zuva kati besides bhasikoro chako ichichi rimwe zuva zvikanzi vhara dhogo ndikati nai maimi kana mwana wenyu achinita so munhu rupi zvikanzi mufa kuti mumbowe ndikati achibuda nzwe mwana womunhu rimwe zuva manje varipo manje avava musi wanandapisa poto ndopakati futseti achindituka uyu ndobva amanya kupinda kwai kwanga vari ndoandatsva pushi wandamurova pushi wanenge chituno vavaya vachimanya mai ava vakati get away muchinogara kusina vana uyu mwana mudiki uyu zvadana ipapo ndakaenda kupolisi futi papi havana kutozviziva ndisvika kupolisi ndikandozvandaitwa nemunhu uye akawedzera mumba uyoyo polisi ikati chekutanga uyu munhu akatokujairika munhu upi uyu wokuwedzera mumba makuru chechipiri mwana anorohwa akatadza saka panguva dzanga asazoti polisi ndakaita anozadambaza ndakati kuti polisi ikaziva kuti ndiwe kupi nenyaya idzodzi ini chikafu chandobika ndirasi kuti chikafu karasa chikafu wafanira kuti watuka wacho akakupa chikafu chipi vana avava nemwana womusikana asipo panapa ndo vana 200 pachi nyangwe chikafu chandoti chakanaka sei ndasikasi mumbini kuti ndati ndipike ndosaka ndapika ita chokwadi chaitika pana musi wadoti ndakatasi chikafu mumbini vana vo varipo vana vave regaitibozvavo baba chindozvo vambenga zvine shungu yekutaura panzi makawetera kupamavava mumamheno payo mamine mapendi pamusoro ivedare inini handina kubvira ndakaita zvinhu zvakadaro handina kubvira ndakaita zvinhu zvakadaro but nyaya iripo inyaya yaari kugadzira murume nokuti murume uyu aifungidzira kuti pane zvaakaita pamwana wangu aidha inini ndine zvandichamuita kana ndichamusungisa kana ndichamurwisa kana ndichamuita sei aisiyo nyaya yakasara handina rimwe zuva randakambopinda mumba make ndichinowetera zvakada kuti muone kuti zvekuhwa kwemwana nekuti zvimwewo zviri kutaura nyaya yaisakomplaini munhu yekuti munhu akauya akaita weti mumba mangu muzvibhaketi makanga mune mbatya dzangu pedzezvo ndobva atoya zvorara pamubhedha zangu andozvaakaita wamini ndizvozvo kuti mumuudze kuti aiwa zvauri kutaura hama yangu
manyepo iye okudza aikuti pakati paya ndakatozotaura nemi ndakazotaura koimi pamubhedha paakazouya akarara hati matakauya akarara pamubhedha matorara mese baba wamuna kunomudza mukadzi Adaunotsa mukadzi. Makamudza mukadzi wari wona kazanga kuti wakuno chinangwa chinotsamutse mukadzi kuzi inini ndada chotsvaka kuti chinangwa chekuti munhu azvitirei ndechei nokuti makanga magara manja makazochiona kuti ndechei here chinangwa chacho chokwadi chiripo ndechekuti takwana kuti munhu kwai aita zvinhu izvizvi ane chinangwa chake nokuti munhu akadhakwa papi afa kuti adzoke kwaro kuti ani chamadhani akadhakwa papi paya asi yakatonyara zvachose pai chinangwa makazochiona here nama hanzi namambo makazogara pasi mukaona here kuti chinangwa chake chakanga chiri chei chamaitsvaga kwenguva yakati kuti right inini chinangwa chacho ndakuzanyatsochibuwana ndechichichi ndosaka ndazouya kupi kunokuti yata chinangwa chako chaka chiri chei saka ari kuti handikamubhovhera ndakaita zvinhu zvakadaro vese vari kuramba mai baba mairomira chaudzwai toda kuti tizive pabanga vakanga vari mumba mazvo tibatsirei handisipo ndichadzvanzira vavo musi wazvakaitika vakatomuka kuseni vakauya kumba kana baba vekumba kwangu vangu variko vakati chimbonditsanangurai ndiunombowawawa kumurume wangu zviripo here zvekuti murume anouya akadhakwa upinda mumba mako oitira weti orara pamagubhezi orara mumagumbezi mandiri kuti vangu vakasiyana mukadzi vanogara vega zvikanzi zviripo here ndokuseri kwezuva iroro vakabva vasvika makambotsvanzvadzirwa pabanga makanga makambobatwa here semunhu akaya pamubhedha pamunere nababa ava vari aita weti mubhaketi menyu atosiya atoningirira kundibata naundibata inyumba menyu munorara nebhaketi inyumba mangu tinorarana saka baba ava vanogona kunge vakamuka vakawere vakangofunga kuti vabuda panze kana kuti vabuda mune imwe rumu vachienda mune imwe rumu zvakapapazisha yayai hatisida kuiramba zvinoitika zvinhu zvatitaurwa pano zvinodii zvinoitika hatikoni kuzviramba munhu kana akaguta anongoita chero zvaita masome vanhu kana kuitira weti munhu apa kana kuitira weti vanhu vakatarisa apa anoita handiti mapona saka chinhu chinosunungura dare kuti panhu panenge patadzikwa pakurukurirwa pachiongororwa kuti zvakambofamba sei muri kuona kwese kwatiri kuenda kuti makambobatwa kune vanhu muri kumunyika uko vanosiya vakadzi vachida vakadzi vedu zviriko saka vari kupupura kuti aiwana kubatwa totarisa kuti munhu kana akadhakwa anogona kungoita chinhu chinogona kungoitika but nyaya yangu yozonouya pekuti handingazotoasepta kunobvumira kuasepta munhu kuti aita weti mubhaketi mangu otoazorara kuti pamubhedha pangu ndinoti nhai maimi yentore baba vekwenyu avo vari kurasika imba torai murume wenyu akaedzainaye bhaketi racho iroro rainge riri pai kuti uya azongonosvikira mubhaketi anoizira mumba umu akanga avhura sei hamuna kuvharwa nokuti kana akawanikwa ari mumba mako ndezvechinangwa chaiko because pane dhoo riripo rinenge ratovhurwa nemunhu achipinda mukati make dai anga ari madhozi zvimba zvemumakomboni zvinovakwa nevarungu vachivakira vanhu zviya zvekuti zvinenge zvine madhoo ose dhoo apa rinenge chishandiswa nemunhu one family yakona inongozikamwa kuti vachibuda mukicheni vari kuenda mudining room vari kuenda mubedroom kana mabedroom maviri ari ipa handiti vakamira sei tinotamisai kuva nenyaya yakadai nyaya dzacho hatisi kunyatsoona kuti ingasunge sei
Jadi orang kumpulnya, ini mulai makan kumpul tahu sih, bapak dia zamai, yang dulu beli kuno. Kana kuwabata roko kuti nasi manu wako mana. Mucho azosera pai. Mumba ma. Jamais choka zvacha kuna kuzvatu nokuudza kuti zvii ndirega munachira pambedza penyu. Dai madzoka dai yaitsvaka kuno kuti saka pasina. Vadai makangotaura kuti shamwari dzokera mumba kwako. Hatikozvira hapana chakaitika. Akangorara padzokera. Pamtori mama, yana mubvunza amai. Amai mita basari. Toshanda kudhodhi. Kuita zvebhadhi. Chera muchiitinga kumbosho. Aya, hatisezvo zvitoita zvekubhadha muchinja muti. Kana wabva kubasa munoneta zvekusaziva kuti aiwa handinete zvekudaro basa redu harihwadza. Saka panguva iyoyi baba vakanga vasipo makatoenda handina kana kutombozviona kapachona pawakamatika hamuneti kusvika pakutadza kuziva. Pamwe yacho unoona ndakararawo zvangu asi zvekuti vakabva ina hapana zvandotombozana kuti nyaya indototanga kutongoenzero kuno hapana zvandotozana. Zvinoita amai rekati kubatidzira tidetserei kutaura kupikana mwari katatu chinzvenga zvaunonyatsoziva hausi kuvaka nyika. Because these two guys vanowana kuva kwadi isu tinomundiso hama dzavo including you. Saka imi mukaramba mafigures and facts amunoziva kuti pabve nyaya pakuzara pasina rudo hamuna chamakona. Thank you. Airi kunotipa simba rokuti ndigone kuibata nyaya ndepekuti vakakona nei nokuti hongu auya munhu aita weti haana kuitira pasi haana kuitira bheti panhingi saka manzi vakabvunza kuti ko menyu imi munorara nebhaketi hanini right munhu angopumhuka angosvika munhu akadhakwa tora munhu akadhakwa apinda muimba mumwe panogara bhaketi romumba mavo ndokwabva anoona remumba meuyo riripo. Dzimba dzakona dzakafanana zvakaita right aita weti apedza akunorara pamubhedha handini makwana nokuti mumba make urimo mubhedha ndikatarisa muviri wababa nemuviri wamai avo munhu achienda pamubhedha pake akatodza kuziva kuti nondorasika akatadza kuonera kuti ndataika naiwe shamari taura ndipedze nyaya yenyu nderupi ruvengo rwaunofunga kuti mungave muinaro pakugarisana kwamakaita nevanhu pamba pavo iwo ndonogara pamba pavo manendro ndakwa inini rwegwa ndakaona penyaya yekuti musi watanetsana panyaya yekuti isaichi makipa dho une chii chawakamboshaya mumba mako iwe chawaiti ukabva waenda pasina dho wodzoka woona kuti ashuga hamuna akamurwa hove watune hove dzadziripo 15 kwasara 13 zvaiitika here hove zvose izvi hapana chinakona chakashota kuti kwefeni ndapana yakadamuka nepakati feni feni kufunga kwako kudamuka kwayakaita nepakati wakafungei mumba makapinda munhu ndobva atora feni notinyona toda pfungwa dzawakatora ini ndakatarisa kuti chekutanga feni magara ayo kuti yoga inzi yadonha zvakaoma izvozvo uona chinhu chirapa ichi ndiani angafunga kuti chingadonha ichi chirapa kuti kachiona chadonha chinogona kudonha chinogona kudonha hachisi chinhu chinotaura kana chinofunga handiti chinogona kudonha chadonha chinhu ichi chabva chadambuka mumba mako sauti inodyiwa hauione yakashota mumba mako shuga inodyiwa hauione yakashota upu unodyiwa hauone wakashota handiti tingati munhu apinda kupindira kuti kudii taifungidzira kuti vanhu kana makagarisana pamba landlord nevanhu vanogara pamba pako
muri baba naamai, mukoma kana munenyina, zvichienderana nekatagori yamunenge. Handiti ndizvo? Munhu akauya muraini kunesu masabhuku mumisha, handiti auya muraini mangu asvikira kwavanyoni ndokuukama hwake, but inini sasabhuku wemusha iwoyo iyeye atovewo mwana kwandiri, kana vari mai vakuru vanenge vatove mai vanguwo ini, nokuti vauya kuzogara mumusha mangu. Zvino mukagarisana, iwe wakagara pamba pemunhu wakagarira pamba pake, uchinofamba uchimutaura kuti akawetera munhu mangu, munopfuurira mberi nekugarisana. Ndinoona mabwana vane dzimwe nyaya kuti nyaya haipo nyaya vanhu ndonyatsotaura nyaya dzechiyacho yacho. Ufunga vanhu vava vatodzoka vanotanga panyu vanogara vachiwirirana kutaura kuti iyi nyaya mainterior doors enyuka ino, madoors ose ari mukati one entrance. Handiti murume asina mukadzi haagarwe naye pamusha, vana baba namai vanezimai wavo vashura. Handingopanzwa tine dzimwe nyaya dzatakaita muno, nekuti unaita uronzi ungatyei, vanodhakwa vaya, zvekuti unotorova ukapedza vanodhakwa vaya. Handiti mafoa. Saka ini ndaitofungidzira kuti nyaya yakadai so inoda kuti dare riite nyasha dzekuti kana muri kupfuurira mberi muchinogara mese, endai mugarisana. Ruzvinzo shamwari yangu, watadza kuvatsura mai havanangohuroni. Handiti unoenda kunana sekuru wachona woti mai matambiro avakuita aya renga asina kunaka nasekura. Ungationa mai vechito uri kutomboona rumba mangu chaimo chaimo, uri kutoudza hama dzavo kuti vazoziva kuti mai vanenge vaakumuka vachizonowanikwa vaapai. Dhoo rakavharwa kwarakashekasheka, munhu wopinda ndotomusiya achiwetera mubhaketi mangu. Hakuna zvinhu zvakadaro zvakadaro. Iwe wakasvinura uchiona Kuna zvinhu zvakadaro. Because ipapo the moment yaangodza sound kuti wait nefight kana kuti nembama kana kutoba royana kumadziro nguva iyo nemuka zvekutaura vatongi vakatoita hondo. hondo yachinenge yakatoipa zvokuti ivo vadzimai vaite zobva ikoko vachimhanya vachinzwa karikiriki aitarisira zvo zvikuru zvayaitikwa nyika ino kuti yada kuona zvakanaka. Zvikuru zvayo zvisipo zvaada kuona zvakamirira. Toda kuti tichipedza taurai musoro. Ndanga ndichikukumbirai inini kana uri pasi pomwe murume kana pamba pomwe murume uloja, chaunofanira kuita nekugariro matyoka respecta vadzi vacho nzvimbo iyoyo but vasingapinde mumba malandlord. Ndinokukumbirisisa mwanangu, ndinokukumbirisisa. Zvandaona mambo haana respect kudzimba yaanogara ushumura, ane ubhulishi umwe usiriwo. Zvandinoziva takaita malodgers akawandisisa ndaityoka. Taraona zvandaita so hakusi kuchigayo kukura ndinotyoka. Ndikauya kuno pamambo ngezi yangu ndandine mubhuru zvakadi ndinotyoka pamambo ngezi azvimusoro usakungoti hubu. haini kana ndaa kutaura zvangu maonere angu, iwewe uri kunzoku haurespecte varedzi vemusha, because wanga usingafanira kupa period yokuti ndira kuona kuti vaida kuita sei iwe uchiitirwawo umweti mumba mako. Hazviite, uda kuvamirira iwe uchiitirwa weti mubhaketi rine mapendi ako wasvinura wakatarisa, haiite.